manga but zvinoda kubetsera vanhu vazhinji. Nhasi totaura nezvejealous. Guys, jealous tingati and ndoda kutanga nemuBhayibheri because ndikabva nemuBhayibheri ndichitaura zvejealous ka people vanonzwisisa more. Vanobva vaziva kuti zviri biblical. Because tikangodzidzisa chingoshandisa mabhuku chiti zvende zvepsychology vanoti haiwa hazvisi zvekunamata. Right, ndoda kutaura nezvejealous. Ndakabata futi kumarriage ikoko kurelationship ikoko kuti ndikuonesei kuti jealous chii, right? Vanhu vazhinji vanonga kuti majealous chinhu chakaipa. No. Actually, jealous really normal. Jealous rakaipa kana uchichiva chinhu chisinga belong to you or kana uchichiva munhu ane talent rakakunda rako. That is jealous rakaipa, it's a sin. But Mwari vanoti ivo, when we start to hear about jealous in Exodus, Bible richitongotanga, we hear about jealous. Mwari vanoti, do not worship idols, for I am a jealous God. When God says he's jealous, you are having something that he doesn't have. No. He is jealous because worship belongs to him. And you guys are giving it to somebody else. And we know that God created a human being in his own image, isn't it? Which means whatever we are like right now, we're a resemblance of what God is. So as a man, it's normal for you to be jealous. Don't think you're mentally ill when you're jealous. No. When you're jealous of something that belongs to you, mind you, when you're jealous of your wife flirting with another man, it's normal. That right only belongs to you. So you're jealous. God is a God of jealous. So jealous is normal. And jealous. If your husband is not jealous of you, or when you guys I'm playing and he doesn't love you, naturally a man will be jealous if he sees you flirting. Hey, Romeo Deep, if he sees you flirting with someone, because that right here belongs to him, right? There are a lot of things that women don't know about us men. So I'll try to help women here. And if there's a woman who's gonna help us know about them as well, I will represent men and tell you some of the things that you think men that we don't really like, right? First of all, I'll start with you girls, right? A person like Beyonce will come and say, oh, the single lady, oh, the single lady, oh, the single lady, oh, make it cool to be single. Yeah, Beyonce sings that song to make it, being single is cool. But guess what? When Beyonce goes back, she goes to her husband. And they have a good time with her husband. Even she dance like, oh, the single lady, oh, the single lady, oh, the and it. But Beyonce, Jay-Z, Usiki, oh, I all the single ladies, yeah, put your hands up, hands up, Tinofarira vanhu kadzi tinofarira kuimbirwa zvinhu nevanhu vasina experience yazvo. If I'm telling you about marriage right now, because it's something that I used to be married, so I know, and I'm telling you from my own perspective, ndinotoziva kuti pamwana zvandiri kudza munoda munhu asina kutomborarama mazviri kuti akudzidzisei. That's where you go wrong. Dzidzisiwa nemunhu mubvunze kuti okay, you're telling me how to fish. Wakambobata hove here? Yes. Well, you're showing me how to do this. Yes, I'm telling you that. Guys, when a woman is trying to make her husband jealous, she's making the biggest mistake of her life. Some women think if you make your husband jealous, he will love you more. Jesus Christ, that's wrong. Anytime you make your man jealous, you're pushing him away. Anytime you're making your husband jealous, you're pushing him away. Trust me. He might pretend he wants to know. Let me tell you, a husband will never want, a man will never cherish hearing about another man. Even trust me, that little praise, you think it's okay. Mrumong is okay with it. No. Men, praise yabo, it belongs
Saka iwo kana uchiona murume, and women like to talk about our exes. Ex wangu akazodai. Trust me, if we start hearing your exes, you're making a mistake. Trust me. Tererai vanhu, listen to me. Varume tofanira kutaura zvema-ex edu. But iwe semukadzi ukadaumera zenzo ukatanga kutaura zve-ex yako, wamuuraya. He might not react then, but one day uchazoti ex wako pamwe anogara Gweru, iwe wati ex wangu aigara Gweru, zvakati wofungwa nyaya yapera. Mobva matokangana. Next time vanoti ndiri kudaenda Gweru bamwana kwaita kose. Unongonzwa muna no, Gweru wakuita haakuudze. Ari kutoti Gweru wakuita because I remember ndokuna ex uyoyo akutotya. He's a jealous guy. He's jealous. Unoti zvimwe zvinhu zvamunotaura vanhukadzi zvingati ndinoda kumuitisa jealous. Pamunoseparata pawaseparata nemurume, woda kumuti aite jealous nokumuti ndiri kudana nhengi these days and ndiri pamana ndinoona nhengi uchifunga kuti achadzoka. Hadzoki. Murume hadzoki. Ndotokuudza chokwadi. These are some of the things zvamusingaziva vanhukadzi zvamunofunga kuti vanhurume tinozvifarira. Even unonzwa mumwe mukadzi achitaura murume anogona kubvunza, who is your dream guy? Iwe wofunga kuti dream guy anozvidza kuti married him chichi. Hapana. Taura dream guy akasiyana nayo. Iti iye dream guy wangu ndihandle iyone and stuff. Uone chiso chake chitapanda kudai. Ende vanhurume vanobvunza mibvunzo yavasingade answer. Sometimes vanobvunza futi mibvunzo saticha, vanobvunza mibvunzo yavanotoziya asi answer yacho ichivarwadza. So be very, very careful vanhukadzi kana mukangoona murume achikubvunza certain things, mungowawati musina kufunga. Every time your husband asks you a question, think first. Ndikauansa zvinowedzera chii, ndikasauansa zvinobetsera chii, ndikaupindura ndopindura ndiri papi. Because even muchiwa chabhore papepe pakabuda munhu I remember ndina cousin wangu nemukadzi wake taiwacha akwaitori kudhara Paul Ince aitambira chiko Liverpool mazuva ayo anga kutambira Man United, and this girl went, Paul Ince, oh my god, Paul Ince. Ndangona munhu anzi mbama zvikazi chenda una Paul Ince wacho izvozvi, enda una Paul Ince wacho, yakatoita fight bhora ndinatozoriona musi iyoyo. Rico unobvunza kuti murume anenge achibvunzire, murume anogona kungobvunza out of insecurity kungoti ati chimukadzi ichi kuti chakadochuza inini. We all know kuti munhu waunochuza marriage ka haasiri wawaifunga pawauri grade 1. Tiri grade 1 taidhirowa vanhu musoro medu kuti mukadzi wangu wanicharoro kana wafunga zvomukadzi pamwe taisati tatombozati vakadzi pakatanga kuita marelationship mukadzi wanodaurona anenge akadai akareba akadai unenge uchimudhirowa kanzi mudhirowe namwari apa. Tikauya nemapicture takadhirowa tiri grade 5 6 7 taakuti chiri vadiki vasikana vataida ka nezvatakazoroora unoona nyatsonoti